Bendera mafutas. Bendera mafutas. Isso é chocolate. Isso é chocolate. Tem para só nem. Nito Lincoln Duri. Mwana wa Sylvia Duri. Mwana 2018. Diana akapinda munda medu akashanda munda. Ashanda munda. Ndokunyaya ndokaenda kwa Rashisa Manga. Vatanozvikoda nyaya yangu yatonga. Yatonga daro Ishe Samanga akatinyoresa matongo. Diana akutora munda waduri nechisimo. Tabva ikoko then muna December muna November akasandobacheka uswa munda mangu imomo. Acheka munda vada ripota kuno kati munhu uya ari kuramba achita sei achingoshanda mumunda medu. Tsamba yakabva kwaIshe Samanga takabva munhu ari kutora munda nechisimo. Saka munhu ari kutora munda 2 pane munda waduri nemunda wamachingura. Machingura ndati tine mugano. Saka ari kutora munda wamachingura nemunda waduri kwese one time. Usanda kupota unyaya. Makaripota kwaIshe Samanga. Yaikatotonga. Mukapiwa judgment. Ndikapiwa judgment. Ipi judgment? Alright, kara apa susah dengan dia sebenarnya. Jadi dapat bendera mafutas. Itu ni chocolate. Jadi só nem mos. Jadi baca só nem mos. Marani batsiro. Makaenda kwauri kwaIshe Samanga nenyaya yemuni muti taurize nzeo. Alright, ndati makaenda kwaIshe Samanga here? Takaenda kwaIshe Samanga. Wakati kudii nenyaya yenyu yeminga Haina kupera. Haina kupera? Saka inini ndakaramba kuti matongere mandita hazvisi zvoba. Wanga atonga kuti chii? Wanga wangotonga kuti takangosvika the same day yo ngai mutangewa uya handepo. Ini mama wakashandira matita urengwe takasvika pamutasi kwashi tobva tataurirwa kuzi uyu uri kurima munda wangu. Ini ndichibva ndaramba kuti handisi kurima munda wemunhu. Matongo panzvimbo pedu patone matongo acho haina kupera. Ini pandadodii kana muti haina kupera haina kupiwa judgment here? Hapana mutongo wakapiwa here? Haina kupiwa judgment. Saka paakati munda wauyu haisi judgment here? Hawana kuita judgment. Painini handina kumbozwa nyaya yakepo. Mati imiri wakati tichingosvika aibva ati munda ndewe uyu ndiyo judgment.
mati. Yasautire mutipoje. Ini ndanga tsuna. Chaona. Mimi takasvika tikuda kutanga kuzi munda. Saka ndakaramba kuti ini ndiri munhu wemukadzi. Handisi inini kuti ndiri kuseenda mumunda imo ndiri munhu wemukadzi, murume ndinaye. Hamutongi inini ba. Mungotonga baba. Inini ndiri kugara chete. All right, it's okay. Saka imimi kana maiziva kuti baba ndiwo anotongwa, mama aenda kudini? Wakazisa zita rangu. Wakaisa zita rangu? Zita renyu rakaiswa nekuti ndii mama kucheka munda imo. Saka maida kuti paiswa zita rababa sei baba akasucheka munda. Aiwa, ndandi usenza ndiri munda mababa. Munda mababa asi anga ari kucheka ndimi. Ndimi. Saka akabatwa nemhosva yekucheka ndimi. Ndizvo? Ndandi kucheka ndiri kusenza mumunda mangu. Ndebe murume wenyu. Asi anga ari kucheka munda memurume wake ndimi. Saka akabatwa nemhosva yekucheka mumunda memurume wake ndimi. Hausakambodziwe wo. Mirai. Taurai. Imimi kana mukuziva kuti munda hausi wenyu, ndewe murume. Saka hamumiri pamberi pedare pamuchitaura nezvemunda. Maifanonga makangoramba from the word go kuti baba muridzi wemunda ngaauye amire pamberi pedare. Achiita sei? Achitaura nenyaya yemunda because imimi musazoende kohwanda ba mukoti kuti inini ndirima munda wababa. Aiwa. Because nyaya irimo mudare kunzi munda wamuri kushanda iwo wamuri kuti ndiwa baba wenyu hausi wemurume wenyu. Ndo nyaya iri kudaro. Ndewa baba. Ndo sano imimi handi mutaura ndewa baba. Baba ndiye anotaura kuti ndewangu. Jehovha apuruva kuti munda ndewani? Ndewake. Handi uripi baba wacho? Uri muno. Ngauye zve baba. Saka iye uri baba ndiye muridzi wemusha. Unouya kotongerwa musha ngevakadzi. Bambo makadini? Ndiwe madiyo shumba. Chirombo. Makaenda here kudare kwaishe Samanga? Kudare kwaishe Samanga ndakaenda. Zvikanzi kudareko? Kudare ndakada kuti ndipindure zvikanzi pasaboni hapana zita rako. Pakanyeswa zita remunhu. Okay. Saka akazi mukadzi ngapedze nyaya rake dzake nekuti ndiye akaende zita rake. Ndiye akaende zita rake. Asi zvekuti zita remukadzi riende ipo papo. Inyaya yekuti mukadzi ndiye anga abatwa ari kusenza munda musiri make. Ndosaka zita remukadzi ranga riri. Zvinhu zvakandoitika zvekutoti iwe ukanga utoti pese madare iwe akutokwana kuita 4. Paunyeswa zita remukadzi. Saka inini kuno kudazvati ndiita kuti nyaya munda uyo hauzi wemukadzi pamudange wangu. Zita renyu baba ndiani zviya? Richard Mtseko. Imimi zvomakaona mukadzi ari kusungwa achitaura kuti usarime munda menyu imi wamamuti arime imimi makabva madini? Ndakauya kudo kutomanga. Makamangara? Ndimi makamangara nyaya iyi? Haikona iyo ndiye akamangarirwa mukadzi. Nini yangu iripo ipo papo. Nesabo rangu riripo. Yese munda? Musemu. Right. Ava vaakushandisana hungwaru manje. Ikaunda yamukuita. Andrew, isusu tiri kuti chekutanga handiti ndikuda judgment yepaSamanga. Kuti Samanga akati chii? Because akapiwa peace order ndiDiana Mtseko. Ba peace order yakapera. Peace order yanga iri based on what? Major Street akaona chii kuti azokwanise kupa peace order in favor yeuyu. Zvakaitika mira ndikuda kuti ndikubatsire. Major Street haapi peace order ba asina kutanga aona mapepa anoprova kuti zveshuwa uyu haabvumirwi kungasvika munda. Saka chinorakidza kuti munhu haabvumirwi kungasvika munda ijudgment yakapiwa naishe Samanga. Saka imimi zvamunaifanira kunga maita manje maifanira kunga maita sei? Makaita appeal against decision yakapiwa nani? Naishe Samanga. Pamunoita appeal kupi? Kuno. Hamuiti appeal handiti asi matoviolata peace order kudhara yamakapiwa. Ndio takaita chai mama. Hamuri muzanyengo zokwa. Hamuapili ba. Maviolata kare peace order.
because peace order yakapiwa musati maapila. So which means kuti chinhu chiri kubata izvo zvizvi ichi peace order. Anzwa? Saka ipi peace order ndiyo yamunoteedzera. Pamusoro changa. Kwaje samanga hana kuti pa peace order kubatsirai. Handi zvinharo bani. Asi ngezvokuda kubatsirana. Anzwa? Musaite nharo ba. Because makatipota peace order iyi ndeyemusi wa 2 December 2019. Imi makaripota rini kuno? Atautaka uripota kuno kuba. Takataka kuripota kwa mambo achiri uku nyaya iyoyi. Ndipo takakanzichi ndosatuka izvo. Kwa makairipota ikoko kuna mambo akaripo before. Judgment yacho yakanzi. Judgment yakanga yaitwa ba ndipo ndandimira nditaura. Yakanga yazi izvo tatora panapa tutuma munhu ari kuya kuzoona pazvo pachapo murukanira. Nechokwadi munhu akauya. Auya munhu kudaro akataura pandiri noti ndipe $100 ndikupe munhu ndakati handibhadhari inyu. $100. $100 dite sei? Ndikupe munhu. Ndikupe munhu. Iwoyu Royd. Ndiani munhu yeye? Royd Samanga. Akati ndipe chi? $100. Ndikupe chi? Ndikupe munhu iwo. Asi ndiye Royd anga asina kutumwa na mambo. Atizvizi. Musata muziva. Mambo ari kuno. Anotuma munhu wake anouya achiita inspection. Lloyd ndiishe wenzvimbo iyoyo anoti panoitwa inspection sezvo akanga ambopa judgment anofanira kunge aripo zvinhu zvichiitwa aripo, asi haana chekutoita ipapo because nyaya yakapfuura pari pana Lloyd yakatopfuura. Ende chimwe chiri kufutika chiri kundinetsa panyaya iyi ndeyekuti nyaya iyi kana mama akabva kwamama yakazodzoka kuna Lloyd sei, because nyaya hadzibvi kumusoro dzidzika pasi dzinobva pasi dzichikwira kumusoro. Ndo zvakatoti shubawo ndokutoti kana kwasabhuku tatitofunza kuti sabhuku ndokuti ndiyaita mawitness ndianozwa mitundo yake. Dai kuti takadaidzwa kwasabhuku. Sabhuku aripo kumawitness aripo kumamishoko ari kutoti alright. Izvo auya Lloyd handiti akauya ega here kana kuti mambo zvakatara kutumira munhu? Mambo akatumira munhu here? Mambo anomboona munhu atumira munhu. Anotumira munhu. So which means kuti nyaya yenyu yakangomirira pekuti hakuna munhu atati auya kuona munhu. Ichokwadi. Ndizvo. Saka iwewe shamwari ndoda judgment iri maiona here? Ndoda judgment iyo so that tiite determination yenyaya. Ndakauya pandakauya uya netirevereti wangagarapo akati notunza tinyo report then inosara kuno kuita musono kusandakasiya. But iwe kwasamanga makaenda rini? Takaenda 20 nyaya tungumuna 2019 vadazi ndobva watanga uchipinda kutsvaka peace order vanga kuramba chingodzoka munda ndikuruvira munda wati nini munda machingura anigona ndotoana machingura ndikutoona wana machingura chingwa wasimudza wautsanangura unyanya yaingamufaa taura zvako iwe haunditauri kusumudza nini wakutaurira kuti iwe taura zvako iwe uri duri hautauri zvamachingura machingura anotaura zvako iwe utaura zvako zvokuti ukatanga kutaura kuti dedzai ndozvamakarana mukurunga zuru muzive munitauriri vanaa no ini chandove ndokubva procedure ndokubatsira neprocedure because chamunokanganisa procedure handiti chandiri kuziva ndechekuti kuti peace order izokudei pane judgment ndosaka kuti judgment yanadurirwa judgment iyoyo handiti ndiyo yakaita kuti peace order magistrate azokwanisa kugiranda peace order. Asi kana papiwa peace order ava imimi mbuya imimi nasekuru ndikuti kana paiswa peace order namagistrate hamuchabvumidzwa kupinda mumunda imomo because mukapinda mumunda imomo munosungwa. Munozwa? Saka kana makuramba muri kupinda mumunda imomo munosungwa because nyaya yenyu hamuna kuzoita sei, hamuna kuapila ba. Zvinoitika nyaya kana maapila nyaya handiti it means kuti judgment yakapiwa kulowa court inosuspendwa kusvikira apiro yenyu yaita sei yanzwika. Munozwa munhu kuti musati maita appeal it means kuti judgment yakapiwa neya lower court is binding, ndiyo inenge itoripo.
hamuichi ndiyo kusvika mazoita appeal. Kana maita appeal, nyaya inokwanisa kunzi zvayakatongwa yakagonekwa kana kuti yakatadzikwa kana kuti ngaitangwe futi panyowani kana pasina paine zvaonekwa zvisina kumira zvakadii zvakanaka. Asi munoda muzore renyu ndere kuti wani munokwanisa kutoita usungwa because makaenda kuviolata peace order. Maka violate peace order. Peace order irikutaura kuti hamuri kubvumidzwa pa kuti mumbopinde mumunda imomo. Handisi maizopinda mumunda chete judgment yauya kubva kuno nyaya yenyu yapinda mudare. Ndo pamunozoti aiwa nyaya yenyu judgment yakapiwa nelower court yaoverturn maiwina. Handisi because mukatanga kupinda mumunda yemunga mazvidza dare. Contempt of court. Mazvidza majesty. Akapa peace order. Mazvidza kuti ishe akapa mutombo kuti munda usiri wani. Titesa ndisi. Ini ndinozoda kubasa ichi mutemo kuti musaoneke muri wrong side yemutemo. Because munooneka mari iyo zvekuyuka aine peace order ane simba rekusungisa iri kuenda kuti vanhu vaya vapinda zvemunda munouya muchisungwa. Because mune mazvidza munozvaira kutaura kuti nyaya yakaita 2019 taenda kwashi ibva yatadza kuita zvakanaka naka. Ndibva ndati inini ndipei tsamba kutonga kumaita panapa hakusawirirana neni vandiende kwamutasi. Inini apo ndiri kuti ndipei tsamba wakaramba aloiti hatikupei tsamba ba. Ndobva ndauya kwashi kwamambo kekutanga ndibva ndapiwa samonisi rangu. Ndofunga ndakauya nayo 2019 ndapiwa samonisi rangu kuti ndiende naro kopa iwo wa ndakuwapa iwo wasamanisi rangu wakaramba kuti hatitambirika tsamba kakuba ngoti tapiwa kare munda. Tapiwa kare munda. Tikati munda here kana kuti iyadi ndopandaigara kusvika wana wangu 9 ndopandaigara. Saka hausi munda ba zvikazisu tiri kutonga nezviri pai kuti uyu wanyoresa kuti munda. Ndikati aiwa hausi munda ba iyadi yangu. Uku kune danga ndoda kutora machimbura. Ubva aburange pakati uyu muda watora mumatongo macho ndaigara pachopo pane zvidhina nei ndipada kutora uyu machimbura uda kutora kune kwaigara danga. Ndibva ndasvika somoni uyu wakaramba samanisi namachimbura kuti hatitambika tsamba kako. Wakaramba samanisi abva kuna mama. Ndikati ndizveni Nini sei makapiwa samanisi na mama? Iripo samanisi ndakauya nayo. Sei mimi makapiwa samanisi na mama muendese nini? Aiwa ndakaendesa kwasabhuku. Aiwa. Mambo hapi mumangari samwe ndikunosungisa kulikomba musungwa. Munorwisana. Saka sali mafurisa achina wale. Saka ndinotaura maitire ndakaita saka ndiyo ndimutsanangu. Saka uyu akazotongwa nembosha iri kwa mambo kuti aramba samanisi. Hawana kuuya vandakauya kairi kwa mambo. Hawana kuuya zviko samanisi hawana kurwana. Hawana kuuya zviko samanisi hawana kurwana. Atisuzwa. Samanisi hawana kuliona basi. Ndo saka wasina kuya kudari. Wakaramba. Aiwa zve. Imi mandi kuona ndakaramba. Mupurisa wa mambo. Right, that is it. Ndati imimi hamuna kodzero yokubata samanisi, kutora samanisi. Because muri complainant. Hamupi samanisi munopa respondent. Azviti iye nyakutokupa iye kuti munope musungwa. Ndiyo kutokanganisa number 1. Because panopiwa masamoni amwe panopiwa samoni anosiya mari kudai. Ye transport ye mupurisa wa mambo ukuthi anope munhu yeye musungwa samanisi. Murunzwa?
Saka imi mama kuzopiwa samanisi Inini handina uziva basa. Mina ndikubatsira newangu wakagara uko. Kuti iwe kana umhangara nyaya yako watopedza. Zvichaitika zvesamanisi risaenda sei kubva kupi hazvinei newe. Iwe unokuya kudari musi wanzwe kusi kudari. Cheti. Kuhora kuti vakaisa samanisi dai makarohwa mbama. Dai makarohwa mbama. Mamuda uzomagara muchichi. Musatore imwe mitemo kuisa mumaoko wenyu. Handina uziva. Ndosaka kuti musaziva iko ndokatigadzisa kuti hamuna kuziva zvakashata. Saka zvatakuta nyaya it means kuti nyaya yenyu ndatozwa pane kaishe element corruption, pane ka element ichi kakawanda. Aichitomira zvese zvatisine nazvo kuya. Nyaya yabuda kuti tiita nezvipai panyowani. Inspection before musi wa4. Chimwe chandinoda kutaura ndechekuti to avoid corruption, vanhu vanofanira kuenda pamberi kana takunyaya nyaya dzekuita sei dzekulimita kana kuti avoida corruption at all cost. Inyaya dzekuti imimi vanhu ndimi munofanira kutanga kuti zvinhu izvo zvisaite sei zvisaitike. Kana vakomana vachiuya kuinspection wakakuti itipei mari yamusinganzwisisi, ndifonerei. Musafire musaga. Zvinoitika zvakawanda zvinoitika kuna hotevhari zvinoitika kwese. I'm not aware. Pamwe pacho ndozozwa kuti pane pakati pakazoburiswa $50 yakandakazobudisa $100 yechi. Mudare munomu kana vanhu vari kuya kuinspection munobhadhara mari yepublic transport. Ndo yamunobhadhara kuti vanhu vazouye vaite inspection kunzvimbo yamuri. Hamubhadhari mari yekurota kwemunhu ba. Kuti munhu akandoda $100 mutobudisa $100. No. Dare rine mutemo anotedzera rine mafigures anotenderwa. Mafigures amukuzwa ari kutaura amuri kubhadhara ndimuri kutanga kuaida corruption imimi wanhu. Ukaona wanzi bhadhara mari yausinganzwisisi, phone me. Tikuirana ndizi. Someone kana mchinzi riri kuuya kuHonde Valley, imari yetransport kuenda kuHonde Valley, imari yakati bhazi kuenda nekudzoka imari yakati plus $2 yelunch yemunhu iyoyo, ndo mari yamunobhadhara. Izvo makutoka kuti ndo ndakazvipe muda bhadhara $100 bhadhara chakati. Ayo nyaya dzakadaro hamuzotauri nhasi, because makutaura nhasi mutorai dhaka pachigaro. Ineuti anodakaramba. Ndosaka kutaura izvo nezvo ndozvatisingadi. Vanhu vanoita aid corruption. No. Mukaona munhu ari corrupt dare muno mutitaurirei. Hatina munhu tombohesitata kumubvisa paari tichimukanda. Because hatidi bakuva associated nechinhu chinonzi corruption. Tichese handiti? Nyaya yenyu ine corruption mukati. And I don't like that. Nyaya yenyu iyi ine corruption mukati. Because mupedza kutaura dare ramakaenda you are not in agreement. Kuzoenda kumaitawo kuzvese hapana pakuratidza pana agreement. Kurudi dare harina kupera asi umwe ane judgment. What does that mean? Judgment yacho uyu zari kutaura nyaya iyi uyu anga ati mukati menyaya mami namai wacho Nyanga usingabva kushaya. Shamba nyara nayo. Saka ini ndakazvayabodi pota kuno kuti anoziva nenyaya yemagariro pamusha pedu ndini ini baba wepo. It's okay. Wakomana ndati inspection before so 4. Dzika iko. Ndiri kunzwa pana umwe kuti ari involved apa ndiani? Machingura. Nini? Machingura against me futi. Pamusemu munda. Ari kumachingura. Ndoti machingura. Mbuya, matini munda ngewe murume mushando wemurume. Nyarara ibuya ndo bado paka kaundu kutoka murume. Nyarara ibuya. Kenya. Kepo akadwa kutoka warume.
garai pasi, garai pasi, hamuri kuende. Hatida vanhu vanoita tumabhievhia tuchikadzi twakadaro, matirakidza kumba kwenyu magariro amunoita wrong. Kana baba ari iye aripo ndiye murwi wemusha, regai ataure. Pasi kunzwisana kutaura kuti ndibatsirewa. Notobva mada kuti baba nyarara titaure. Tongai kumusha kwenyu kwamuri tete, muri muroora. Right, machingura. Right, nyaya yenyu yakafanana. Asi titange kuti todzakaudza kuti totaura nyaya imwe chete because mugano wenyu imwe chete. Saka inspection iri kuuya. Chive mabatanidza yani yamachingura naDuri. Mwangomboti security inspection. Ndobva dzadzoka nyaya idzodzo musi wa4. Saka inspection mazvinoita musi wa4. Ndobva dzadzoka ndipe judgment yo. Lloyd ndiani? Diana, ndiyo judgment yakapiwa. Ndakadzikedzera kuti pamunda uswe. Makapila here against this judgment. Akazapira ndine someone. Musika mutaura. Ndoti ndikubatsire mtemo. Kuti mtemo wandipedza kubatsira kuti decision yakapiwa judgment. Kana musina kuapila against this judgment. It means decision yakapiwa whether mukuida kana hamusi kuida is binding. Chinhu chinoobviswa chete kana maapila. Handina muna ndotaura. Because we are talking of 2019. And yakapiwa musi wa 30 November 2019. Kuapila kune time limit ka. Haungaapili pawazofunga. You're supposed to appeal within 21 days. After those 21 days, it is binding. After that, kana matotadza judgment kwa major state. Kana unoyi, you apply for condonation. Chinoita kusaziwa kuri mwana. Kusaziwa ka inosa kusaziwa kufa. Right. So, tikudzika ikoko. Wakomana before 4. Motsoka musi wa 4. Pana kuti musi wa 4. Dude, andatoa komana avo. Endai ku-inspection before musi wa 4. And so that musi wa 4. Yes. So that musi wa 4 patine dani. Tobva tatopedza nyaya. Patatopa judgment. And then chandikuda musi wacho iwowo wamukudzika. Lloyd atisunda hasipo. Aapo echisamanga ngavari. Sabhuku wacho wenzvimbo iyo ngavari. Maneighbors eipapo ngavari. Because pane issue yematongo. Ikutaura. Pane issue yematongo yandanzwa. We want to know kuti matongo iwawo awakazopiwa sei kumatongo asiri ani. Nemakuwana mbuya dashari. No. Izvo ndatozvizwa. Ndati ndira kunzwa nyaya yematongo aya nekuaona kuti muri kunoaona here. Toziva kuti Lloyd kuti azope munhu pamatongo emunhu zvazoita sei. Handizouza kubvunza munhuba ndati chinhu chabuda kuti chandida kunzwisisa nekuzoona kuti hawanoone kuti zvakafamba sei. Endai maranana.